How do they record this? Is this video? pano muzuva ranhasi tichizotenda Mwari nenyasha dzavo zhinji dzavanadzo uye dzavanoratidza mukati meupenyu hwedu. Regai nditaure kubudikidza nemuzita raBaba, reMwanakomana nereMweya. Hanzi muprofita haana rukudzo munyika yekwake, chikomo chiremera vari kure,
asi vari pedo vanotamba nacho. Nai anokomborera vanhu vasungirwa nokurisa vaneta vanozorora varombo vanopfumisa varombo vanopfumisa varombo vanopfumisa varombo vanopfumisa varombo vanopfumisa sikwa vanotitungamirira chirongwa chekupa vatinavo pano pakati pedu muzuva ranhasi vefundraising team avo vakatipa thimu yatiri kufamba nayo muzuva ranhasi. Kune vakanga varipo svondo radarika, ndinofunga kuti munobvumirana neni kuti muparidzi aive aripo aive aine simba kwazvo, akaita kuti zvinhu zviitike naye. Saka toda kutenda nevakatipa thimu vakaona kuti zvakafanira muzuva ranhasi, zuva reharvest. Harisi zuva riri makalenda echechi, asi izuva ratakasarudza isu sesangano kushandira Kristu kuno kuCape Town kuti tinge tichitenda Mwari kuburikidza nenyasha dzavo zhinji mukati meupenyu hwedu. Hanzi wakakomborerwa ruoko runopa, pfuura runogamuchira. Vanoturikira nechirungu ndobva vati blessed is the hand that giveth than the one that taketh. Chirungu chinokutinetsei, asi ndinofunga kuti mazvinzwawo naye. Saka toda kuti titende Mwari kuburikidza naizvozvo. Saka nhasi handiri kutaura zvakanyanyisa kuwanda, nekuti kazhinji pandinotaura zvakawanda ndinozogumisira pasina zvandataura. Asi regai nditaure ndichiti Abrahamu kuna Genesis chapter 18 verse 6, mushure mekugamuchira varume vatatu avo vakanga vamushandira, achivapa zvokudya pamwe chete iye nemudzimai wake Sarai, vakazopiwa chivimbiso chemwana. Naye ndinofunga kuti nyaya iyi tose tinoiziva, zvakabva mukunge vapa nomufaro kune vanhu vavakanga vasingazivi, asi vakapa zvose zvavakanga vainazvo vachifara pamwoyo. Ndiyo nhau yatiunza nhasi nokutisanganisa mukati mechechi yanhasi. Nhasi toda kuti tipe, kuti tigokomborerwa naMwari mukati meupenyu. Saka kupa kwatoda kuita nhasi, todawo kuti tipe sekupa kwakaita Abrahamu baba vedu, vakazokomborerwa naMwari vakapiwa chipo chemwana munguva yakanga yareba, nguva yavakanga vasisatarisiri kuti vakungazenge vachibata kunyange mwana. Zvizhinji zvatinoshuvira muupenyu kuti dai Mwari vaitiitirawo, dai Mwari vaitipawo. Dzimwe nguva tava kutosvika pakuneta kuti aiwa Mwari wacho havachatipiba, asi muzuva ranhasi toda kuti tipe kana tapa kuti Mwariwo vagozotikomborerawo. Amen chechi. Toda kupa kuti Mwari vagotipawo zvatisina, nekuti Abrahamu akapa nokuzopiwa icho chaakanga asina mukati meupenyu hwake. Ndizvo nhasi toda kuti tipe zvose zvatinoshuvirawo Mwari vagotipawo sekupa kwavakaita Abrahamu. Saka kupa kwatoda kuita muzuva ranhasi hakusi kuzova kupa kusina matoro, kuchange kuine kupa kune pfunduso mukati meupenyu. Tinoda kupa kuti kupa kwedu nhasi kuve munamato. Nhasi hatidi kupedzerana nguva tichinamata. Kupa kwatichaita muzuva ranhasi kuchange kuri munamato mukuru uchadayirwa naMwari kuburikidza nekupa. Nhasi tinombochinjawo version yekunamata, tombonamata kuburikidza nekupa naye. Toda kupa kuti zita neupenyu hwedu zvisimudzirwewo kubva pakushorwa zvichiendawo pakukudzikana mukati meupenyu. Tisarambe tiri vanhu
vanongoshoreka mukati meupenyu kunyange mukati mekugara. Nhasi todawo kuti tipe kana tapawo tigovawo vanhu vanotarisikawo kunyangwewo mukati mechechi, kunyangwe mukati meupenyu musociety matinogara. Nhasi toda kuti zvive nepundutso mukati meupenyu hwedu. Kana tapa muzuva ranhasi tigozofamba tichitaura kuti kuburikidza nekupa ndava munhuwo anotaridzika mukati mesociety. Amen church. Abrahamu naSarai vaive vasina mwana, asi nekupa zvakakora Mwari akavarangarira. Nhasi toda kuti tipe kupa kwakakora kuti Mwari vagozotirangarira. Toda kupa kunobata Mwari hana, kwokuti Mwari vanoti wow, this is good. Ndo kupa kwatoda kuita muzuva ranhasi zvichienderana nezvaunazvo. Amen church. Kupa kwevatendi vepaMacedonia, vapi ava vaipa vasinganyimi. Iyi ndiyo imwe yemachechi yakavambwa naSt. Paul kuvamba kwake makereke. Vatendi ava vaipa vasinganyimi, vaipa vaine mufaro zvisinei nekutambura. Vaive varombo. Rombo hauna kutanga nesu. Kunyange vakatanga mukati mechechi vaivewo varombo. Vazhinji vevarombo vaiva vari shirikadzi. Nai tinadzo shirikadzi mukati mechechi yedu nhasi, tinavo varombo mukati mechechi nhasi. Hatisi tose tinowana nai, zvakare hatisi tose zvakare tinoshaya. Kunyange muchechi yokutanga kwaivewo nevarombo. Nhasi tiri pano neshirikadzi dziri pano, hadzina kutanga pano paSt. Ames asi kuti dzakatotanga kare, asi munguva iyoyo dzaipa nomufaro. Nhasiwo tiri pano kuti tizopa, kunyange tiri varombo mukushayiwa kwedu, kutambudzika kwedu, asi nhasi toda kuti tipewo. Kare vaitarisawo mukati mekubisa, kune vamwe vaitarisirwawo pasi. Naye hanzi varombo vaipa zvaishamisa vaitarisa kuti tanga tisingambotarisiri kuti vangange vachipa zvakadai. Variko nhasi tichizodai kupa vachange vachitarisa kuti muchabvisei zvamakagara ipapo. Nekutengesa mutsvairo kwenyu kwamunoita maisauramba, kune vachange vachitotarisa kuti toda kuona kuti vachabisa chikamu chakadini. Asi maisauramba neurombo hwavo nekushayiwa kwavo vachabisa zvinoshamisa kereke. Ndo zvaiitwa paMacedonia. Vanhu vaipa, varombo vaipa, shirikadzi dzaipa, zvokuti vanhu vaivhunduka nekuti vainge vasina kutarisira kuti vanhu vangange vachipa zvakadaro. Hatidi kuti tipe nhasi kuti tigozoti zvokuti tinopa nekuti tinoti vanhu vanozoti kudii. Nai kune kamwe kamuitiro katinako isu semakristu kuti nhasi ndikasapa manje vanhu vanozoti kudii. Nhasi haisi yevanhu nyaya iyi, ndeyako iwe naMwari. Kupa kwako iwewe nani naMwari wako, hakusi kuti ini ndizokuona kuti wapa. Haisi nyaya yekuti kana ndabuda panze ndigozoti ndanga ndichitarisirawo kuti muchabisa 2000 asi hamuna kukwanisa kubisa. Imi moda kubisira izvozvo kuti vanhu vangazoti kudii. Haisiyo nyaya iripo nhasi. Uri kupa zviri kubva pamwoyo pako uchitenda Mwari wako nezvose zvaakakuitira. Nhasi toda kupa kunorwadza vakakukomberedza. Amen church. Nhasi toda kupawo kupa kunorwadza vari pasaidi nekuti vabaikane kuti vagodoke sezvakanyorwa kuna Mark 14:3. Mukadzi akauya nemafuta kuna Jesu, nyaya inoisiva naye. Mafuta aikosha, aidhura chaiko chaiko, akabeurira wose mumusoro waJesu. Ndo nhau iri pano. Kana muchiziva zvakataurwa nevaive vari padhuze, zvakavabata chaizvo. Nekuti mukadzi uyu akanga apa kupa kwainge kwaikunda madhora nemadhora. Kwainzi dai kupa uku dai kwapiwa kwatiri, taigona kupa varombo vakaguta vakadii. Ko atambudzikireiko achipa Jesu vakasotwa nazvo. Nhasi ndokupa kwatoda kuti ari padhuze newe adini zvake agumbuke asotwe, nekuti kune vari pasaidi vari kumirira kuti vagoona kuti kuda kupa zvakadini. Kana iwe wakupa ipa kuti adini, adhiniwe, adhinikane nekupa kwako, nekuti kunyangwe nemudzimai yakadira mafuta mumusoro waJesu akapa zvikavasvota. Saka hazvina kutanga nhasi nai tikutotarisirawo vanhu vachabuda muno vasvotwa nekupa kuchaita maedasunda. Amen church. Kuti vane tarisiro yekuti ndinoda kupa sekupa kwakaita mudzimai akadira mafuta ose aidhura, akaita kubvajura chigubhu chose chemafuta aidhura mumusoro watenzi wedu Jesu Kristu. Vanhu vakasvotwa.
nhasi ipa kuti vanhu vasvotwe nekuti iwe ndiwo unoziva chinangwa. Amen church. Toda kuti titende Mwari neupenyu mukati menyika ino. Harisi raki kuti munge muri pamuri apa. Vakawanda vanga vachitodawo kuti vange vari pano, asi havana kukwanisa kuti vange vari pano nezvikonzero zvakasiyana siyana. Saka kuvepo kwako nhasi muzuva ranhasi uchinditarisa ndichishumaira saizvozvi is a reason yekuti utende Mwari. Amen church. Hakusi kugona kwako kana nyasha dzako, asi kuti nyasha dzavo kumusorosoro kudenga. Ndanga ndichida kuti ndizoti kana Mwari vasina zvavakakuitira muupenyu usavatende naye. Kana ndichinge ndapedza kuparidza pano, kana iwe uchiziva kuti unge uri pano nhasi iraki, kana uchiziva kuti kuve uri pano nhasi vedzinza rekwako vari kushanda zvine simba, kana uchiziva kuti iwe kunge uri pano nhasi mizimu yamai vako yavakasiya wapira kuZimbabwe iri kuita kuti urambe uri muno, pandinongopedza kuparidza iwe mva wadini zvako wokuda, hatisi kuda iwe munhu. Amen church. Vatiri kuda mukati mezuva ranhasi ndevavo vari kuti inyasha dzaMwari, inyasha dzaJehovha kuti ndinge ndiri mukati menyika ino yandiri. Amen church. Isu takabva kumusha tatisingadzizivisi, taitotyaira dzimawaya ndokuuya kuno ndokuwanawo zvitambi nedzimwe nzira dzatakawana nadzowo zvitambi. Nhasi takufamba nedzimauba naye. Mukazwa ndichiridza imomo mhanzi hamuzombofunga kuti haisi yangu, asi inyasha. Inyasha idzodzo dzakatouyawo nekuwanda mukati meupenyu. Iko zvino ndakugarawo ndichinzwawo munhu wedhiziri mukati memusha, zvinhu zvandaishumirawo. Amen church. Nhasi mutende Mwari ndokamutendero katinoda kuita kuti inyasha dzaMwari, nekuti Mwari vanosumudzawo marombe naye kubva kuguruwa vachivaisawo pamwe pari nani nani. Asi kana tadzipiwawo mota dzeuba idzi naye tongoziva kuti hadzisi dzedu naika, kuitirawo kwakufamba nokwakutyaira kuti tisazofire zvisina basa. Kune vanoda kufura idzi dzoka dzekuti vanzi ndedzavo, idzo dzisiri dzanyawo dzavo, asi tenda Mwari nekuti mukuita uba iyoyo mukukwanisa kurarama, mukukwanisawo kutumira mari kuZimbabwe, vanhu vachitodini zvavo, vachitorarama. Amen church. Zvakawanda zvatakaitirwa naMwari mukati menyika ino tinoda kuti tizvitende. Kumbawo kwenyu maitovawo nasisi vebasa pamba inobata vakawanda. Pamba penyu paitoona nasisi vebasa naye pakunyora uchitovati ndisisi apa, kana pakauya vaenzi taita kuti vaitova hama dzepedyo naye, kana kuchitova netipa chikafu mumba toti ndisisi. Nhasi muri munowo ndisisi. Nhasi ndimiwo matova sisi, nimaimona sisi kuZimbabwe zvakakona. Sisi ndokupedzisira vaindaona kuti pana hapachina zviko, ini ndokuuya kuno ndokupiwawo husisiwo, ndimi manawo. Nyange mukanzi muri nani neni, nyange mukapiwa zvechirungu kuti yava domestic worker kana kuti ava helper, asi muchivanhu muri sisi nai. Titende Mwari kurikidza naizvozvo, nekuti mukuva sisi kwenyu kuno kuJoni mukukwanisa kuchengeta mhuri dzenyu. Vana venyu vari kuenda kuyunivhesiti, mumba menyuwo muri kutodyawo zvinonhuhwirira chaizvo. Kumusha muri kutengawo mbeu, muri kutengerawo vana baba kunyange magejo kuti varambe vachirima. Mi muri kuno henyu, kana masvika kuZimbabwe moshaina venyu paungafamba uchiudza vanhu kuti ndiri sisi. Kana wasvika kuZimbabwe vanova kuratidzikawo semunhu ari kubvawo kuJoni, naye hazvisina basa kuti ndinoita nezvenyu, asi kana ndava kuZimbabwe ndakufarawo pamwe chete nehamawo ndichiburitsawo pandinoburitsawo, kana yapera ndodini zvangu ndodzoka ndopedzisira mberi ndoenderera mberi nekudini nekutsvaira nekukirina kirina. Asi mabasa ose atakapiwa naMwari kuti tiite, nemiwo mune mabasa akanaka amunawo amakadzidzira kuZimbabwe. Vazhinji venyu muri pamabasa pamuri, vamwe makapinda nezvidhura. Amen church. Vakapinda nenyasha, vakauya veHome Affairs vachida kuvhundunyura ipapo, unotozotondo paunozoona kuti pandaive ndiri pano dzaive nyasha idzi. Nyasha dzaMwari apa dzaperera pano. Pana apa paakudiwa vane mapepa echokwadi. Ini ndakaenda kuyunivhesiti asi mapepa mapemiti handina, ndokuenda paindaneti akafe munozviziva vana baba ime munozviita. Amen church. Mukapiwa nhasi muri kushanda, asi muri kuraramisa mhuri dzani dzaMwari. Asi handiti tendai Mwari nekuti muri kushandisa mafeke, asi ndinoti tendai Mwari vakakupai mabasa amuri kushanda panguva ino yamuri kushanda, muchiita zvamuri kuita kumusha, muchivakawo naye. Saka tendai Mwari. Kune vazhinji vari kushuvira kuti dai ndavakawo musha
kuZimbabwe, asi imi mai makabva kuZimbabwe, imi baba, imi mukomana wesisi, musingazivi chinonzi fork and knife, yasi muri kushanda mumarestaurant ameni chechi, muchimhanzana nekapachinodza makuna musingambozivi, muri kumhanzana nemalate, muri egg fried sun up, something like that, muri muno, asi muri kuratidza kuti upenyu hwenyu hurambe huchiratidzika, tichikuonai makapfumbira, hatingazozive nhai, asi nhasi ichocho ndiyo reason yekuti mutende Mwari, kuti Mwari we toda kukutendai, munofiwa, hama vadiwa, munofiwa chaizvo, ende hama dzedu dzekumusha zhinji dzinofa. Zvatigere muno nhasi hatizive kuti achatanga ndiani, saka iwewo chimbotendawo Mwari kuti Mwari nhasi ndiri pano, the fact yekuti ndiri pano inini ndoda kuti ndikutendei, saka ndo zvatauya nhasi kuti tizoita. Toda kuti titende Mwari nevana vatakapiwa, toda kuti titende Mwari nemabasa atakapiwa, nemisha yatakapiwa, dzimba dzatakapiwa, zvakawanda zvatinoda kuti titende Mwari nazvo. Asi haikona kuzouya muchirudunyura zvose kuti ndoda kuti titende Mwari murume wakandipa, kana ndapedza ndoda kuti titende Mwari nevana vavakandipa, ikozvo ndakuda kutenda haiwa zvibatanidzei zvose pamwe chete, mouya mongotenda kahwani nayo, hatiri kutenda kunenge kuda kugohwa vamwe, tatitendai zvinoita kuti munhu ari pasaidi newe agumbuke nekupa kwako, asi taramba vanoda kutenda kwekuda kusvota vamwe kuti ini ndine mushai wahuna, indoda kutenda Mwari nemurume wakandipa, zvino zvakadai hatinoda kutenda kunosvota vamwe vaugere navo, toda kutenda kupa, ndokwatoda kutaura nezvako, kupa kunobohwawo ari pedyo newe, nekuti unenge uchitenda zvawakaitirwa naMwari, zvose zvakabatana pamwe chete, kwete kurunura hatingabva pano nafozvo, kana kuzobva panapa tabohwana neimwe nzira, toda kupa chete sepakaitwa nemudzimai uya akapa zvokuti vanhu vakati mari yakaonda kudai, nekuti uya aiziva chaakanga achidini achitenda. Saka toda kuti titende Mwari saizvozvo, tichiswedera kuaritari tichipa zvipo zvedu kuna Mwari kuti vazozvigashira, isuwo tigopiwawo korona. Isu takakurira kumusha kumaruzevha kuSt Bernards, kumusha kwedu taipa zviri zvipo munguva yegoho, mai vangu vaivewo nemavisi avaive nawo avaifukidza kwazvo kuti tisatomubati, vaizoti munguva yechikoho kana nguva yegoho sezuva ranhasi ndovisi ravaizotana kuenda naro kuchechi, mari vakanga vasina, asi vaipa zvavaiona kuti izvi ndanga ndakazvichengetedza kundoda kuenda nazvo kuna Mwari, handisi kuti zvaidyiwa nani, kuti zvaenda kwamai mufundisi namufundisi here handizivi, asi vaiuya nazvo vositopa mhiko yavo kuna Mwari vozviisa paaritari apo. Mukazotarisa mukufamba kwenguva muchaona kuti vazhinji vanopa zvidyaro, vanopa zvavakarima, zvinoiswa paaltar apo vachitenda Mwari. Ndo nhau yaitaurwa chazuro kuti vaizouya paaltar vachipa kuna Mwari. Mufundisi aitoti atsvake kana incense munguva iyoyo kuti afungaidze nezvipo zvinenge zviri ipapo, chifungaidzo chinenge chichikwira kudenga, uri mucherechedzo weminamato inenge ichikwira kudenga kuna Mwari, vanhu vachitenda Mwari kuti tinoda kukutendai nezvose zvamakatipa. Saka pamuchange muchiuya muchipa zvipo zvenyu kuaritari, minamato yamuchange muchipa kuna Mwari, mikumbiro yamuchange muchipa kuna Mwari, kutenda kwamuchange muchiita kuna Mwari, muchiuya kuaritari, nekuti tinoziva tose kuti inzvimbo inoyera yatinoyeresa mukati mechechi yedu. Zvipirisiro zvose pakutanga zvaiitwa kuaritari, nesuwo nhasi tinosangana ikoko tichigamuchira muviri neropa ratenzi wedu Jesu Kristu kuaritari. Ndizvo nhasi toda kuti titende Mwari izvo vaine nyasha, titende Mwari izvo vaine tsitsi, tichizopa kupa kune mufaro, nai tichipa tisinganyunyuti, tichipa tisina chigumbu mukati memwoyo. Haikona kupa kuti nekuti handizivi kuti vanhu vangazoti kudii, mozobva muno makurwana baba namai uchiti kuwazengopa mari yakawanda kudaro, isu tichienda kumba uchiziva kuti kumba hakuna chiriko. Saka kupa kwamunenge maita hakuna maturo, munenge mauya henyu kuzorasa mari yenyu. Asi kana mukapa nemwoyo unoda, mukapa nemwoyo wakaperera, nemwoyo unomufaro, Mwari vanotambira zvipo zvenyu. Tendai tenzi izvo vane nyasha. Muzita raBaba neMwanakomana naMweya Mutsvene.